SlyMedia TV patakashanyira pabaradzanwa padongo rambuyane handa panonzi pagomba apo panzvimbo ine magate aidirwa mvura nambuya charwe inonzi nenga kana kuti dzimba mabwe iyo yakadzika 60 meters. Kudira mvura muninga umu mugomba iri zvaiitirwa kuti mvura igobva yazozara muMazowe dam. Iye zvino hapana achanzviita dhemu ira richazare nemvura pamwachete nekucherwa kwemamainza akauya zvino ave kurasira ivhu rinozokukurudzwa richipinda mudhamu iyi. Tsika yaitwa yekudirwa mvura yakaregedzwa kare. Pangove padongo takataura nemuuchiri wa mbuya charwe vari ambuya Marian Mandere Chaonza vachititaurira zvavanonzwisisa marenge netsika inotevedzerwa kuti Mazowe dam igozara nemvura. Iye zvino yave kungoitawo zvawo kumwe kamwe kadhamu. Regai tipinde muhurukuro yandakaita navo ini Sylvester Topfuma naye simbi yebasa tinotanga kuvachingamidza muchirongwa. Pari zvino ndine mudzimai wehomwe yaN'andu muchidimbu. Tingatange nekuti mutinatsotitaurira nhoroondo yenyu yekupinda mumusha umu nezvamakaona zviripo tozopinda munyaya yataunganira nhasi. Aiwa, tinotenda. Ini ndakauya mumusha umu ndokubva ndasweta ndingangoti muuchiri wemudzimu uyu. Ndaitwa muuchiri womudzimu ndo pakauya shoko rokuti dziva rapera mvura dam. Kana chizwiri chigona kusumuka munongoti mudzei zvishoma vazukuru vakonzwe dam rapera mvura. Varungu vakanga vari vakauya kumusha kwedu ndokusvika kupi kudombosha kwaChaonza. Saka vauya kumusha vaishanda nevanhu vatema varungu vecitrus. Vakati imimi vachena mvura zvayapera. Handei munhu akati handei vanhu akanga akaroora kwemba ndokubva auya nevarungwa ndokusvikoshedza mweya wakati zvidiki zvedziva iri zvikanzi zvidiki tinozokupai chii. Mweya wakati kwete handina chandinoda asi kuti inyika yangu ndinorizaza chirimo chino here zviro kwazvo nekuti nyika ndeyangu. Zvitadzwa kutadza kuzara kwedziva ndokunzi zvakanaka vaende kuudzwa zvavakaudzwa kuti vagadzire. Ndakatumwa ndikashedza midzimu yandakatumwa kuti ndishedze. Vakauya tikaita dare kumusha. Taita dare redu ndo patakapiwa direction yokuuya zvikanzi munofamba makadai mufamba makadai mufamba makadai. Mukanga masvika panzvimbo iyoyo isi hatisi kuenda nemi asi tiri kuenda nemi munonowana chiratidzo chichakuratidzai kuti masvika. Ndokubva tauya munhu nemashoko atapuhwa zvikanzi munosvika mudai asi muchaona chiratidzo chamuchaona oza kuti masvika. Rao riri sango ari mapadhuku emumbani. Takauya pano ndobva tabvira kwataudzwa kuye
tiri 14 vekuchiweshe 12 ini nomwe achitema muswe panonzi pachidamba munduro yacho ndopatasvika sekuudzwa kwataita ndopatasvika zvikanzi asi muchaona zvamuchaona takazviona ndopatasvika zvikanzi ndinoda kuti muende panzvimbo yechiware ndo paigara neanda paazotorwa achinochekwa tikati zvakanaka vatauri svika muno ari masango usendakanda munhu mumwe chete mavo musingakorokodzwa paiwo paitorwa giravhuru pazasi apa paiwo negomba rimwe chete ndokubva tasvika ndokuita zvatakaita ndokubva tabva ndokubva tauya pachiware paigara mbuya ndepapa pakacherwa paiyera ipapa ndo paigara mbuya paiwo nemunhondo watakapuwa direction wakarerekera kuno kumadokero ndokubva tasvika ipapo tasvikapo takasvika tikaita zvatakatumwa ndokubva tadzokera musha takasvikana mhepo dzakatigarira anzi masvika apedza basa tikati apedza zvikanzi taakutangisa rwendo rwedu kuti tichienda nzvimbo inera kubva tapuwa muku wezvinodiwa pano kufamba netsoka hakusi kufunga kwedu takazviudzwa saka nevadzimu ndobva tauya ndobva tapinda mugomba riri pazasi apo takamugara patinonyika zviyo zvikomera tiri pano tigoparura wawa ndopatakachitsumudzwa kubvawo taakuparura wawa ndokubva tauya nepapapo zvikanzi garirai kuno kure ndobva tagarira pamberi apo takabika wawa wedu tisati tatanga kubika wawa chakatanga imhute taifuma magumbezi akanyata ndokuzara kwaita dero nemhute kwete kuti mvura yaina chikanga chirimo munenge munana kana ndisiri kukanganisa anenge ana septem taifuma takatuta magumbezi toto zuva rega rega taiyanika kusena taionana kuti ndikuone vhese nekuda kwemhute iyoyo taingonzwa mavhoisi kana kumutsa dare kwataita waingoti ngukaziva kuti nguva dzangu dzakwana mukoro wamaoko tapedza kubika wawa wedu tikaona varungu vaiva kuuya taishanda nevanhu vanhu vanotaura kuti mvura yemudhemu yani nyama varungu vaiva kuuya vachivhara kusvikira dhemu rakazi tichipedza kubika wawa mvura yakanga yato mudhemu yamo chini kusvikira dhemu rakazara muchiri kurangarira kuti rangarira gore ripere hatichaziva kuti kumanaitani asi dai ndandabvunza vana adiki orit fumeizvo nyumba yedu saka ndokubva tagara zviereswa tichiudzwa pakavakwa dzimba mbiri pamuri kuona pakapotwa machira kuti tigone kuuchira tigare pano pakatanga kuvakwa dzimapamwe ndokubva paya pauya vanhu vakaiswa pa ndo makore atatanga kuve vanhu muno tazomu pane vachengetedzi vakanzi munochengeta vakanga vari veManzou ndo vaiona dzimba idzi vakanziona musha upi muchicheka uswa maitogara mune micheka yakaiswa umu neyakaiswa umu mudzimba idzi ndokubva takanga iri mucheka wemhando yakaita sei mhando dzacho muchena here mutema yanga nemutema neyero neblue negreen saka tagara
ndo patakazoona zvakuitika muno zvasiya. Mapinda wapinda muzinge wamasvesve, wapinda uye zvino tiri kuona dhemu harisisina mvura, kureva kuti pane patiri kudarika napo pasina nzira, pane zvatiri kukanganisa. Saka ndo maziro andakawana achibva kumweya ndichiteedzera zvandaiudzwa kuti dai. Saka zvinhu zvedu tiri kuzviisa kumawere, amene kuti taakudei, tiri kuda mari here, tiri kungoona mese makachezera. Hosha imbomirai tozokupai nguva. Saka kuti zvinhu zviri kuenda kumawere nekuti takanga takachengetedza hungu. Ini ndinogara kumusha, asi mutemo waichengetedza pano. Mune vanhu vaiita basa iroro kutarisa dzimba vari muno mbanzo, ndo vakanga vakapuwa basa rekuti chitarisai kunze. Zvino micheka yese yakanga iri muno, hapana kana mumwe chete uchiripo. Tiri kungoita zvekunzwa kuti dzimba idzi dzakaponzwa pakavakwa toireti irapo nematoiretso. Dzimba dzemweya muridzo wenzvimbo yatavinga takagona kudzaponza nechisimba, pakavakwa matoireti 2. Machira yese akaparadzwa. Vamwe vari kuti akazongati akaparadzwa nekuziva here kana nekusaziva? Ipapa ini ndinoti kuziva, nekuti tapinda mumba mevaridzi, tawana mune zvirimo, ndikagona kuzvitora kana ndikazvicherera pasi. Ndinoti ndaita ndisingazivi. Unongozviziva. Ndaiziva. Saka ndo kuziva kwandinoita. Mazano marairano todi kuti tidzokere pachinzvimbo chezvazviri. Pachinzvimbo apa ndinoona kuti dai tanga tadzokera, madzokerero ndekuti vane kodzero yekupuwa ushe hwavo. Vakapuwa ushe hwavo, chinhu achipuwa asingagoni kuchiita kana asingagamuchirika. Munhu ane kodzero ndiye muridzi wechinhu, nekuti handingatori sheti yenyu kuti ndipfeke imi muripo, imi ndisingazivi kuti inopfekwa nekuda. Mumeso here, useri here, hazvifani. Hazvifani. Saka ndinoona kuti muchengetedzwe, ngamudzorerwe varidzi vamo, vane ruzivo nezvokuita nezvazvo, nekuti munhu angashandira arere. Nhasi taunganirei panapa? Ndichinzwa nhoroondo ndeyekuti iyo mvura chaiyo iri kuridzidza vanhu mberi, ngakutsvagwe imba ine kodzero zvokuita zviri izvi. Oziva kuti ndakamirirei. Tinotenda. Tiri kuziva zvatiri kukanganisa zvakawanda, asi imimiwo semunhu akafamba achitungamirirwa nemweya nekuda kwezvinhu zvemunharaunda ino, ndezvipi zvamungaudza mhuri yeZimbabwe kuti tichenjerewo tisaramba tichingokanganisa? Hatidzokerei nemirero rechivanhu, tinoenderera mberi upenyu hwedu. Nekuti sei ndichiti kana kuti kugaramo here ndichinga chivanhu, chivanhu chine chinhu chiri pachena. Ndikakumbira handipindurwe nezwe, asi ndinopindurwa nemabasa ezvinenge zvichiitika. Sekufamba kwataita tichiita izvozvo, hatina kumbonzwa izwi rambuya richitaura, asi zvataikumbira nezvaiitika tinoti vaitaura. Ndapanzwa. Aiwa, ndapanzwa. Mamwe mashoko ari mudundundu renyu
amuda kutaura musati mataura. Aiwa ndinodaira kuti ipapo pakwana ndinokutenda ine nguva ino yatawana yekuti taure zvinezvi mamba kuedza asi muchiri makasvinura. Aiwa takagara ndiri kudaira kuti kusvinurira kwenyu kusvinurira kwokuti isu azukuru tichine makore akawanda ekuenda kumberi tikaita zvinhu chaizvo tinogara panyika pano makore akawanda tiri mumagutwa namo tisina maguta chaiwo. Munotaiti tikauya Mazowe arati dzairembera kudai vanodya vaiuya vomumirimo mumanzuva vogouya vanodya vachiutora vachienda nadzo kana enda itombotorerwa vamwene vangu zvakaipe hazvina kuipa hazvina kuipa. Aiwa maita basa Aiwa zvemati ndiani inini ndiri mukadzi wehomwe Ng'andu. Tinotenda zvikuru kwazvo mukadzi wehomwe yaNg'andu vachititaurira nhoroondo imwe yatakanga tisingazivi. Ukaona uchibvumirwa kuti ufambe nezwi rinenge rataurwa nevanhu venyika dzimu unenge watendwa nedzinza rako rekwaunobva rinenge ratendwa. Ndo mukana wataona wemhuri yeZimbabwe kuti tinzwe dzimwe nhoroondo chembere dzedu dzichiripo. Dzikange dzisisipo nhoroondo yatiri kunzwa iyi neanozoita zviri kudiwa izvi kuti tigare zvakanaka zvinogona kuzotinetsa kasingaperi. Ndinotenda nehanda nyakasikana kwokuti akozwa rini kwezvanya ichitambudzika mweya unoera kwokuti akozwa rini kwezvanya ichidzvinyirirwa. In the heart of Zimbabwe, the spirit of our ancestors breathed through the rituals of the faithful. I am Nehanda, the voice of the wind and the guardian of your sacred tradition deep within the sacred mountains of Mazowe, the Baradzanwa area, where the earth meets the heavens, the legends come to life here. Nehanda spirit walks with the great kings of the world, for we are the children of the same soil. With the sacred water, we nourish the spirit that protect our land. Their strength is our strength. Their thirst is our call to serve the ancestors. Beneath us lies the source, the deep dwelling of the spiritual ancestors who guide our power. We honor those who came before and departed before us, for they are the roots of the tree that is called Zimbabwe. SlyMedia TV, in partnership with the Handa Research Institute, brings you a mini-series of the Pachiware, Nehanda, Water History, as this government seeks to restore the legacy of the chieftainship that was distorted by the white colonial rule. Stay tuned for the mini-series coming to a small screen. Vana vacheche vatinobereka vakati paiweza masimba nhasi vakura vakatutumwa munyika yakwavo vochaya paakararamira nokuzvidekadza.